about bossy safe, pan about bossy hater free. Pan about bossy best, spend young like you be my cheek. Pan about bossy vest, if I didn't got teen do my cheese. Pan about bossy safe, heard you niggas heard of me. 118, 118, 189, brain, grim, dim. When I match, when I game, when I watch, when I chain, when I patch, when I men, when I tag, flag, level up, when I jack. Pan about pana love, pan about pana love. Mwirazi Seba mix bozu correct mdara zisimbo same rounds rumbo chira kakuva ika pakaipa katsadu nikawedha kacho mankange tsadu pakaipa tsadu ko iwe mfano wako ari kubatika ere mfano wako we tsadu mfano wako we ane nyaya ndakazomujuma ka mfano wangu achirirowa tsadu santauri zvacha tsadu torova chekchek aitaka rirova so tsadu ondidongorera tsanu ka rirova tsanu but iwe shamwari tsanu inga aimboti arove mfano uye kama desire tsanu ndakamusvikira akagara pamubhedha so tsanu aitaka akadai ubva rirova tsanu watanga airirova tsanu mfano wako uye chechere kana kuti kutsara mumwe tsano airirova tsano achidongorera so tsano akaona kuti hakuna munhu obva rirova futi tsano but ingaimboseka kune mabhoizi kuti arove but irirova itotiseka kapaipe kuti bhoizi ndoipi kuyamukuita tsano airirova tsano but ndetoti arove kaini tsano tsano akutouya gare menyarira nyaya yacho kuza akuona Iwe, they heard diamonds in my pocket. Where were they? Panagandine manga. Bagatinya makolabo kutinye machanza. Now these niggas tryna beef, give a chine danga. Kuna itsano, ichokwadi richandurungodzwa mumastreets chandiitsa. Tsano. Jesu! Wangu, ndikwe. Siya munhu atauri nyaya yake chiko iwe. Tsano. Hanzi kusha. Ndanga ndangonzwa kuti mairirova zvemastreet ndangonzwa mastreet chinzi mairirova mbiya sha hausa kunditsoma here sha tatatoona namuchembera panomwe muru wanenge wabika izva tazongoti kati rowe dererashi but maimboti amurove one nai zvito zvega zvanga zviri kusaidondira ndine gombe here sha